Most of those songs were created takatogara tiripo. Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo raSteamy yanozivikanwa ari backing vocalist waJah Prayzah achitsanangura how Jah Prayzah compose his music. Ndakusiya muchiona vhidhiyo rinotevera murudzo zvamunofunga mucomment section. Most of those songs were created takatogara tiripo. Serious? Ukamunza kuti Steamy yapo studio. Ndineka chorus kunzwa chorus ikuda kuti tiimbe tichiti. Tikapedza chorus ndo paanototanga kutobuilda song yake. Ndicho chinyambogara paanenge achigadzira song mudara. That guy is amazing. Ndoda kungogara ndichingoona chete zvinenge You see God. Yeah. You are blessed. Steamy quit her work under his. No garo ramba ichingorira song yakalupiwa so ichingorira paita pacho ipapo. But Steamy so tobva taita maharmonies. Kana ane chorus akuchibuilda song much. It's amazing. Second news update mhuri yeZimbabwe ndeyaKetina uyo anga achitsanangura nyaya yekudai kunetsa yaKing naTadiwa. Ndakusiya muchiona vhidhiyo rinotevera murudzo zvamunofunga mucomment section. Tadiwa, iwe wazvara mwana mavhii 11 ako ndinawo. Mwana ine 3 weeks operation isati yaoma wanga wakudzokera kubva wakunokechwa. King Solomon akatraya kusvika akageza maoko. Iko zvinei zvinodana nemukomana wako Panashe Musondosi. Kamukomana kako kawinako nemudhara wako wokukanzurura. Mudhara wako yeye akasakumisa futi ndinomudedzera pamalive because wakataka King Solomon kekutanga cage 2 cage 3 cage 4 cage 5 no to GBV anditika wakamuataka kusvika zvinwa mukuvadza pabendeketi zvese tinenge tinazvo but vamwe tisingadi kuitira nyaya dzaomalive because tichiva respect. But uri kufanirwa kuti umiswe iwewe Tadiwa. Handiti une mukomana wako Panashe here, une small boy wako, and then une mudhara wako wokukanzura anoita basa rekunokuburitsisa. Saka iye mudhara wokukanzura yakaramba achiti iwo kana wapara mhosva uchibaya munhu nebanga, womubaya nebhodhoro womukuvadza pashoulder oramba achinokuburitsisa. Haurwisi munhu iwe uriwo wakachuza kuda kuita chihuri.